Party, Mount Zion, Post Spencer, Block 101, Jasangana, Tate, Sate, Inclusion Sender, Manette, TG, Dexter, Mash Waters, Boss Simmons, Meremona, Zuro kunge pachiera ndinenge generations nekuta ndimbo pera pfungwa dzangu dzinakufa mwiri wangu ausinerera ndichengete godo kunge cooler box ndine musoro kunge nox ndakuta zvine musoro kunge munhu anogera nditsvagirewo gym pfungwa dzangu dzirugena weight handinamonya kuberi kwangu chiroko yakabvisa shet achida kundiradza 6 pack indomboradza crate class dane malines manyowani kunge ma078 vafana vaimbondimba ndikazva ridha munyati uye muri tune waunoda kunge kunew start ida kuti uwedzere big kunge ndiwe muridzi wepati handina gada kumeso fesi yangu yakapita musmati ukadena maskiri unosara uri patit kunge munatsika munhu kumbare asina license oda kutraya kutiza nemuna chatima obva abudira muclose kana uri grade 1 ungakundi pamuwani sasatinoziva ingawani kana unenge uchinozviedzani ukauraya kakubereka ouya kuti uchida kureka anzindiregerere indirera unenge uchida kuzviedzani building like Tasia Maria Bazi. You barely scratch the surface, didn't worry with Messi. Yo, did you baller? Nema African contagion. You just gonna ria kunge musana wa Gideon. Listen to your pantheon, no problem, still my thunder. Oscar Pistorius, Pachatanga Quitamanga. Wanda, the pusher envelope, no address. Akuturi benzi remunu, ka compressor. Energy, inenge vision, reaction. Dakaramanda kadai, regu, ichandinwa, zinwa. Maflo zamuneti yazo wanda. Ndafana kurekoda ndiri mumite mvula shura rakauya nemapanga nemapara they get disarmed kunge somanla muri vakwasha and I'm out of this world cause ndiri pamberi pay your wedding like a flower girl kana uri grade 1 ungakundi pamuwani sasatinoziva ingawani kana unenge uchinozviedzani ukauraya kakubereka ouya kuti uchida kureka anzindiregerere indirera unenge uchida kuzviedzani ndatungamira ndakumberi kunge mwana wepofu ndakabata bula wayo kunge obeti mpofu tobhiga zvinhu zvinogara mudrink kwete mumvura nekuti ndiri mondoro kwete shumba dzemugempaka nditye mvura ndiwande mvura kunge munhu ari muopen track class ndonetsa mvura kunge masasa park vakavarairwa ndakuenda kunge magetsi ndokubatai panext song regai ndikusirei munext iwe nemfesi wako muri comedy plus star 125 ichakudza kuti une balance ndaikuonai patv hangu ndichinakidzwa ndakangoti uyu naphilipa fanopiwa kamera topindira mangoma aya nemwoyo wese apwa matumbu makidney nenzeve ndichiri mufana ndandine mota dzakawanda zondaifana kufamba nemaairplane kumusana kana uri grade 1 ungakundi pamuwani sasatinoziva ingawani kana unenge uchinozviedzani ukauraya kakubereka ouya kuti uchida kureka anzindiregerere indirera unenge uchida kuzviedzani munanengari grade 1 munari grade 1 chero akanza anogona sei angakundira munhu ari form 1
maskau samsanyebero neona aha Tim Mondoro neona eso anonifarira pane chinhu wanje ndoda kudzai alisati atombotanga